Nyaya yangu yandikuda kukuudzai kunyange zvangu iko zvino zvindava kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. KuZimbabwe ndinopota ndichidzokera hangu kumusha, but ndakanzi ndinge ndichiuya kuzoshanda ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Asi nyaya yangu yakatangira muna 2007. Ndainge ndiri nhengo yeyouth yeimwe party, but risiri bato rinopikisa, ndisingadi hangu kutaura nemazita kekekeke. Ndichiri kushanda mubato iri but ndiri kudiaspora muno muna 2026, but nyaya yangu yakatangira mainge muri muna 2007. Mukomana chezvematongerwo enyika zvinoti netsei, ende kana uchida kukasika wafa ita zvematongerwo enyika uchiiswa pamberi as a big supporter, uchinzi ndiwe supporter hombe uri kune rimwe bato riri bato rinopikisa, unokwanisa kufa kana nenzara uye zvekare kutozviurayira future. Zita rangu muchanditi Tindo. Ndakapiwa basa muna 2007 pandainge ndiri muYouth League. Takadaidzwa kuofisi tikabva tapiwa mitemo uye zvekare tikabva tachizoendeswa kuchikoro. Handingatauri hangu nezita, but kune kumwe kwatakaendeswa tikanodzidziswa ideology. Saka takabva tachizoudzwa kuti vanhu havafaniri kuti vange vachingoramba vachingorohwa kana kuurawa, nekuti izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvichinzi zvinozokonzeresa kuti nyika inge ichizoshaya mainvesta. Saka zvakanzi from there on kurohwa kwevanhu kwaifanira kuti kunge kuchizova limited, uye zvakare nekutsvaka vamwe vanhu vainge vatori vebato raipikisa, vaipfeka matisheti ebato redu isusu rinotonga, vobva vaita sekunge vanenge vatumwa kunorova vanhu, but vanhu ivavo vakazotanga kubatwa one by one, nekuti vaifamba vaine majournalist vachitorwa maphotos kuti zvinge zvichizoendeswa kuAmerica. Saka isuwo takabva tachizonzi tikufanira kuti tinge tichishandisa that same tactic yainge yava kushandiswa nemamwe ma-NGO. Kuzonosvika ma-NGO achizobhaniwa muzimu, pane zvakawanda zvakaitwa zvainge zvisiri pamutemo nema-NGO, kusanganisira nekuprinta tumwe tumaflyers twavaiprinta voenda vachinonopa mavillagers, vachinyepera mavillagers kuti America kana mukaita mhirizhonga inokwanisa kuzopindira. Ndokusaka kwakazongonzi ma-NGO muzimu haachatongotendedzwe zvekudaro, because ivo vainge vainewo zvavainge vachiita in secret. Vaipinda munyika vachiita sekunge vari kuda kubatsira vanhu vanotambura, but vanenge vatori mamwe ma-state agents achibva kuma-western country. It is a long story mukoma. Mune chimwe chigemu chakaomarara chiri kuitika muZimbabwe. Kungoti maZimbabweans tiri vanhu vekuti tiri peaceful, but kakawandisa ma-NGO pavakaedza kuti vange vachimutsa mhirizhonga sezvaiitika kune dzimwe nyika, so that nyika dzakaita sana America dzinge dzichizokwanisa kuzopindira, sezvakaitika kuIran kuti kwakatanga kwaita mhirizhonga, iko zvino zvaAmerica yapindira. Chatisingazivi ndechekuti America hakusi kwose kwekuti ikapindira zvinhu zvinobva zvanaka. Munokwanisa kutosiiwa nyika yenyu yaita sana Sudan kana kuti vana Libya, zvekuti kunenge kusingachagariki, dzangova nyika dzekuti dzinenge dzichitongwa nemasoja. Muri kuti muri kutongwa nemasoja, hamuna chamunoziva imi. Kana mukada kuenda kune dzimwe nyika dzekuti kunenge kuine zvicherwa zvakawandisa, senyika yedu ine zvicherwa zvakawandisa, ndokusaka kuri kunzi kunofanira kuti kunge kuchizoita mhirizhonga. Ndo rimwe basa rakandiunza kunoku rekuti ndige ndichizofeya nekuferefeta kuti vamwe avo vanenge vari kuno, vari kudiaspora, vari vekumusha, vanenge vachida kuzotsvaka vanhu vanovabatsira kuti muZimbabwe munge muchizoitwa mhirizhonga. Isekret yandanga ndisiri kufanira kuti ndige ndichinyanya kudzikisa gejo ipapo. Saka takabva tachizopiwa mission yekuti taifanira kuti tinge tichizova nhengo dzeopposition MDC. Panguva iyoyo tikanzi
pindai mumastructures, ende kana mapinda mumastructures munofanira kuti munge muchizotokwiridzirwa pazvigaro. Tainge takawanda mukomanashi, mathousands nemathousands. Vamwe vanhu vaitobviswa kubva kuna namberengwa uko vachiunzwa muHarare nemabhazi, but vanhu ava vaibviswa kuna namberengwa nekubva kune mamwe mavillages pavaiuya muHarare vaisambouya vakapfeka maT-shirt MDC, vaitongoya vachiita sekunge vanhu vanenge vari normal. Vaiti kana vauya muHarare vaienda kunogariswa mumahall vakamirira zuva rekuti kunenge kuine rally. Takawanda kudaro, tiri mathousands nemathousands, taitotumwa totoendeswa kumarallies anatsvangirai muna 2008 tichitopfeka red all over. Isusu tainge tichinzi maprofessional supporters, ndisu tainge tichitofara nekutoimba kupfuura vose, tichiita ruzha rwekuti opposition neuyo mutungamiriri anenge ari pastage ange achifungidzira kutoti iko zvino zvinyika yava yavo. Mukada kuona zvinoita opposition towards my elections, vanenge vachitoganza because vanenge vachiona zviuru nezviuru zvevanhu zvinenge zvichivatevera, vasingatozivi kutoti isusu ndisu umwe wevamwe vanhu vainge vakatreniwa kuti tinonzi maghost voters. Of course rigging inozoitwa, but rigging inotangira pavanhu vanenge vachinzi vanhu veopposition kikiki, asi vasiri vanhu veopposition. Unogona kunge utori mutungamiriri wobva watotanga opposition party yako, kurali kwako kwobva kwauya vanhu 1000, but pavanhu 1000 ivavo vanenge vachikusapota vanenge vari kana 100 chete, nezvimwewo zvinozoita kuti vamwe vanhu vanenge vachida kuvhota vasazokwanisa kukuvhotera. Hakuna rigging iri that serious. Varume kuriga maelections kunonetsa, asi rigging iri simple ndiyoyo yekuti munozadza mastadium enyu nevanhu vanenge vasiri vanhu venyu. Zvakangofanana nekuti munenge muine church, muchechi menyu mobva mazadza stadium, asi kana dzava nguva dzekuti munenge mava kuda kubvisa malove offering, kungosimuka vanhu vatatu vaviri ndo vobva vangobvisa madhola chete. Saka munenge makangozadza zvenyu stadium nevanhu vanenge vasiri vemuchechi menyu. Saka ininiwo ndainge ndiri aghost voter. Ichi ndo chinhu chimwe chisingazivikanwe nevanhu especially vanenge vagarisa kudiaspora. Vanenge vari paground vanotokuudzai kuti chinhu ichi chakatofa nechekare, nekuti vanenge vachitoona kutoti mastructures acho anenge akatodhakwa. Mukada kutarisa rimwe bato iro rinotonga, kana mukada kudzika mumastructure, ndo pamunoona kuti bato iroro rakasimba kuita njanji. Vari kumusoro vanokwanisa kupokana, but kuzasi uku kunenge kwakasimba, zvisinei nekuti vanhu vazotambura kana kuti kudii. Apa ndiri kutaura about kusimba kwemastructures. Saka taienda tonozadza mastadium, ende vazhinji vacho vaitoenda kumastadium vanenge vasina kana maID ekuti vanhu vange vachivhota. Asi rimwe bato rinomeka sure kuti muvillage kana muraini kana muine vanhu vanenge vachisapota bato iroro, umwe neumwe anenge asina chitupa. Vanhu vanokurudzirwa kuti endai munotora zvitupa, but kune vamwe vanhu ava ivo vanongonakirwa nekuona chaunga chevanhu vanenge vari pamberi pavo vachiimba vachiti hangapinde zvake, isu taipiwa mari. Ndisu taipiwa mari, but vamwe ava vataienda tichinonotora kumavillage taingovatengera chikafu, vaitengerwa chikafu. Tichifamba zviya tikasvika parestaurant, mabhazi obva amira, vanhu vobva vapakurirwa mazisadza, nyama, madrinki. Ende apa tinenge tichitaura nezvevanhu vanenge vakabva kana kumachonyonyo, kwekuti dzimwe nguva kanenge katoreke kutotanga kuti ange achiuya kuHarare, ende vamwe vanenge vasingatozivi kuti chii chinonzi kana drinki chairo chairo. Anenge achingonwa drinki remubhodhoro once a year paChristmas. Saka vamwe vanhu vaitongoshandira chikafu ichocho kuti tinge tichizozadza mastadium seopposition. Izvi zvaiitirwa kuti mutungamiriri weopposition ange achizova arrogant, ange achizova nekuzvikudza achifungidzira kuti akatohwina, iye asingatozivi kuti ari kutongoombererwa maoko kuti ange achizonozvikanda mumuromo weshumba. Vana Triple C pavakazouya, chigemu chainge chakatoendwa nechekare.
ivo havana kuziva kuti support yepasocial media nezvinenge zvichiitika paground zvakatosiyana. Zvavasina kukasika vaziva nekunzwisisa ndezvekuti chigemu chainge chakatoendwa nechekare. Triple C yainge yakangofanana nemwana achangobva mukuzvarwa rungwanani rwanhasi, masikati mava kutomumanikidza kuti ange achinwa tii nechimodho chakaomarara kuti nganganga. Mwana iyeye handiti anodzipwa akafa. Ndozvakaitika pakapati ikako. Saka ivo vaiti kana vakaona pasocial media vachifarirwa vachipiwa malikes pasocial media vobva vafungidzira kutoti zvakaendwa tinohwina. Ende vanhu vazhinji nevari kudiaspora vaifungidzira kuti this time tinochibvuta chimuti ichi. Manje pasocial media kunogona kuine kana maagents anenge aine kana mafoni 100 pamunhu 1, then over alaika nekukomenta, asi angori munhu 1 achitokusimbisai kuti varume this time tinotongohwina chigemu ichi ende hakuna rigging ichazoitika. Ende pasocial media mistake yakaitika, handingati imistake kusaiti kwedu, vanhu kange tisingatobhadhari. Vanhu vazhinji vari kunana South Africa, vamwe vainge vatova nemakore variko kuJoni, vaingoita sekunge kusapota pasocial media nekuzonovhota zvinenge zviri zvinhu zviviri zvakatosiyana. Saka isusu kunyangwe tainge tichiita sekunge tangosara nevanhu vashoma, but vedu vanhu vashoma ivavo vanenge vachitovhota zvakatodaro. Plus isu tainge tichitoziva kutoti kune vamwe vakuru hamuzvizivi zvenyu, but mamwe maleaders mazhinji ainge atori nesecurity clearance. Ukaona uchinzi unenge uine security clearance obva waiswa ikoko kuopposition, ziva kuti unenge utori papayroll, unenge uine vanhu vaunenge uchitoshandira. Ende taitofamba tichitoendawo kumarali tichitofara nevanhu tichita sekunge ndisu tichatotora chimuti tichachibvuta, but ruzhinji rwevanhu avo vamainge muchiona variko kumarali etriple C vainge vari vanhu vainge vasingatombozivikanwe. Vamwe vacho pavoters roll chinangwa chainge chiri chekungoti vakuru vacho vange vachifungidzira kuti vanochibvuta chimuti kikikiki. Unobvutiswa chimuti chefeki ukamhanya nacho, unozoti wamhanya 100 meters kuzonocheuka kudai, ndo paunobva waona kuti gemu riya razochinja. Manje chinangwa chainge chingori chekungoti Triple C ndiyo inofanira kuva pati yekupedzisira muZimbabwe. Nemuchirungu tinoti it is the final opposition in Zim. Musati mazova nekamwe kamutongero kakasiyana, nyika yedu ichazotosiyana nedzimwe nyika. Mukomanashe kune vanenge vasingadi kuzvibhilivha nekufamba kwenguva, kana kuri kunzi mukachengetedzwa naMwari past 2030 muchaona kuti nyika yedu ichazosiyana nedzimwe nyika. Nyika yedu ichazogumisidzira yava neushe husingachinjwi. Izvi ndo zvichaitika munyika medu. Ndokusaka kwakazonzi Triple C inofanira kuti inge ichizovapo. Vamwe vakazongojoina vasingazvizivi kuti chenge chitori chinhu chakatogadzirwa muna 2008, chikagadzirwa chichikurudzirwa kuti nekufamba kwenguva chinofanira kuti chinge chichizoenda paground, kuitira kuti vanhu vange vachizviona kuti zvitongori nani kikikiki kuita mushandira pamwe, tongoonesana sevana vevhu kuti ngatingoita mushandira pamwe, tongoonesana, nyika yongotongwa nemadzishe. But iyo inyaya yekuti haisati yanyatsokugadziriswa zvakanaka, nekuti kunokwanisa kuzoita kakumukirana. Saka zvinhu zvichazoitika nekufamba kwenguva. Kune avo vachange vakachengetedzwa naMwari past 2030 muchazoona kuti zvinhu zvandiri kutaura, kana kuri kunzi YouTube inenge yakachengeta episode iyi, nerimwe ramazuva muchazodzoka kuepisode mobva maona kuti murume uya ainge achitotaura chokwadi. Saka zvematongerwo enyika, it is a dirty game. Usafa wakavimba nevanhu vanenge vari kumusoro, nekuti munokwanisa kutosiya mabasa kekeke. Variko vakatosiya mabasa kunyika dzavainge vachishanda vachifungidzira kutoti change yava kuitika munyika.
zvino kune avo vakasiya mabasa mukauya kuzimu, mune chenji yamakazoona here? Unokwanisa kurayirwa mumwe munhu anenge ari kumusoro iye achitodya patafura nevamwe vanhu vekuti kana tikazokuudza mazita avo unokwanisa kurara kupinda mumagumbeze wakapfeka bhutsu. Fungai kuti izvozvi kune vamwe vanhu vakatourawa vachiurayirwa chipati icho chichi, vana vavo vari kutambura. Izvezvi munoti kune vamwe vanhu vanomboswera vachida kuzoziva kuti nhingi uya mukadzi uya akazourawa, chii chakazoitika kwaari, mhuri yake iri kudya ichiguta here? Handiti makatokanganwa nezvake. Saka chigemu ichi chematongerwo enyika hachidi kuti unge uchipinda nemwoyo, because kunenge kuitori nevamwe vanhu vanenge vachitoita mabusiness deals vari vose. Imi mozhakana muri kokusasi muchifungidzira kuti muri kugona. Put your family first, nekuti kunyangwe vari kumusoro ndo zvavanoita, they put their families first. Angoti ndinge ndichikurumai nzeve, ende zvinonzi anenge akuruma nzeve ndewako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Zvakangooma hazvo vedu we, manzwisisawo here confession yavo? Vari kuti vanga vasiri kuda kuti vange vachitipa nyaya yacho deep, saka hanzi ndanga ndichingo kupai top level information ndisingadzikisi gejo. Manzwisisawo here confession yavo? Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we, kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika kuti vanhu 1000 vanganzi endai kwakati vakasataura. Do you think kuti secret yakadaro ingachengetedzeka here, kuti vanhu vari 1000 vanotumwa kunzi endai kurali kwakati munonyepedzera sekunge muri vanhu veko, vanhu ivavo vobva varegedza kutaura? Do you think kuti it is possible zviri kutaurwa namukoma vedu ava? Tell me what you think mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo I am a pastor, uye zvekare nditori nekereke yangu inoyemurika muno muHarare. Vanhu vanouya kuzonzwa masermons angu, ende ndakaita decision yekuti pari zvino denga ngarimbomira, gehena ngarimbomira, nekuti rakadyarika guta. Pari zvino ngatimboitai zvekuparidza vhangeri, iro vhangeri ramunoti the prosperity gospel. Kune vanhu avo vanouya kuchechi kwangu, kune vanhu vanouya kuchechi vanotozviziva kuti ini ndinotoparidza sometimes ndichitopopota. Handidi munhu anonzi murombo muchechi mangu, nekuti varombo nekuti havadi kushanda. Kune varombo vaya vanoti minamato yedu haisi kupindurwa. Haipindurwi nekuti hamuna kutenda, hamuna faith, plus kushanda kwacho munenge musingadi. Chokwadi chiripo ndechekuti inini pachangu minamato yangu ndakatoona kutoti haishandi panhau dzemari. Pfuma yose yandiinayo, motikari, masutu anodhura nekurarama upenyu hwembinga. Inini ndiri one mbinga, one mufundisi anozvimiririra. I can even tell you to keep your money. Kana ukauya netwomari twechinherera pamberi pangu obva wanditi vamufundisi oi $10 iyi $10 ekuita sei? Isingakwani kana kutenga fuel. Motikari yangu inoshandisa fuel yakanyanyisa, uswera uchindipa $10. Ndagara ndiine mabusinesses angu. Mari dzangu hadzibvi pavanhu avo vanouya kuchechi vachizopa malove offering. Aiwa, awo small ndo mari dzatinozongoshandisawo kuti tinge tichizobhadharawo magarden boy edu. Ndine mabusinesses angu mukoma, ndinoitawo mabusinesses angu in secret, kuti ndinge ndichiwana mari inodarika mari dzamunoya nadzo dzetithe. Ndiri munhu anotengesa mbanje. Baba vangu vainge vachirima nekutengesa mbanje, saka takangokurira tiri mazviri. Kumusha kwedu kwaMutare kutori nerimwe gomo iro rekuti taitoendako totono
siya tadyara mbanje dzedu mugomo imomo, taizopota tichidzokerako tichinodzitarisa mbanje dziya. Kana dzaita tobva tachizodzikohwa. Baba vangu vakasvika pakutenga marori nekuda kwekutengesa mbanje, saka kana ini nanhasi uno ndinotongoita zvekutongotengesa mbanje. Nditori big dealer muno muHarare. Ndine vakomana vangu avo vandinoshandisa, ndivo vanonditengesera mbanje dzangu, saka ndikangoti nditori kingpin, but nditori mufundisi ende titori nekasyndicate kedu. Plus izvi zvekuba hazvina kutanga nhasi. Pandakatanga kupinda muHarare ndisati ndaenda kubible school, ndaita zvekutengesa mafoni ekubiwa, nazvino zvichingori mandiri. Kana ndikanzwa panenge pachinzi panenge paine foni inenge yakachipa, kunyange zvikanzi inenge iri foni inenge yabva mukubvutirwa munhu, ndinotongotenga foni iyoyo ende ndinotsvaga mabhaya. Vazhinji vacho vanozoenda nadzo foni idzi kunana Mozambique. Saka nditori munhu atori nemotikari dzake ende ndangouya pano kuti ndinge ndichingokuudzai kuti minamato, dzimwe nguva minamato yenyu, especially kana iri minamato yekuti Mwari ndinoda kuti munge muchizondibatsira ndiwane mari ndikwanise kutengawo motikari. Minamato iyoyo hakuna kana kwainomboenda. Inini vanhu vangu ndakatovadzidzisa nekuvatuka. Handidi murombo muchechi mangu, ndinoda vanhu vanoshanda, vanhu vanongwavha-ngwavha, zvisinei nekuti chidhiri chako chiri illegal here kana kuti chiri legal. Chatinongoda ndechekuti tinge tichiva nevanhu vakapfuma muchechi, nekuti kana ukada kunyatsokuzvicherechedza muchechi mekuti munenge muine vanhu vakapfuma vanogara vachifunga about mahustles, izvi zvekuzodonha pasi muchizvongonyoka muchizara huruva zvinoita zvishoma. Kana ndimi dzimwe dziya dzamunozonzwa kutumachechi twenzara-nzara twekumageto, indimi dzemunhu anenge abva kumba asina kana kudya, anenge achizama kuti Mwari vange vachimuitira miracle yekuti paanozodzokera kumba kwake ange achizowana ngirozi dzamutengera chikafu chokudya. Saka dzimwe ndimi dzedziya dzinenge dzitori ndimi dzinokonzereswa nenhamo. Ini muchechi mangu zvetu ndimi twechinherera ndakatozvibhana ndikati ina handidi zvinhu zvisina basa. Tinouya pano kuti tinge tichizorongera vana vedu ramangwana, tichidzidzisana kuti mari toiwana sei. Kana matestimonies awo antinopa kuchechi kwedu, matestimony emamillions, mathousands of dollars, noti zvichinherera zvekuti hey Mwari, God bless me nekuti ndakawana basa rekuita mapeace job. Chii ichocho? Isu tinoda vanhu vakapfuma kuchechi. Ndinotarisira kuti muparking lot munge muchizova nemarange rover, maGD6, motikari dzinodhura, not zvichinherera. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi zvechinherera muchechi mangu ndo zvandinenge ndisingatombodi zvachose izvozvo. Varamba vamufundisi, hanzi ini kunyangwe mukanzi munenge marekedza kundipa malove offering enyu handina kana basa nazvo, nekuti nditori a businessman. Yerekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo veduwe kuti havasirivo vamufundisi ava vadzoka zvekare neimwe ghost account, because mameseji acho kungopinda akatevedzana kudai. Vamufundisi ndinoona sekunge ndimi hamenovedare muchazotonga zvenyu mushure mekunge manzwa confession imwe yacho. Hanzi makadi zvenyu mukoma, imi vakadzi ndimi mune ruchiva. Ndauya pano mukoma musatomboshare kana zita rangu, kunyangwe zita randashandisa paghost account iyi yandagadzira kuti ndinge ndichizokupai confession yangu. Ndiri kukunyorerai tsamba yangu, ndakatsamwa chose nekuona vanhu vari kusvibisa zita rapapa vedu muno muZimbabwe. Pane vasikana vakadzi vari kuti vakabatwa chibharo napapa vakati taidaidzwa kuma private offices for madeliverance ende iko zvinozvi mava kunyepa kuti makabatwa zvibharo. Inini semunhu anopinda mukereke iyi ndava nemakore 10 ndirimo muchechi mavo, ndiri kureurura kuti papa havana mhosva.
kana kusungwa zvitori nani kuti ini ndinge ndichisunga ndopika zvangu inini. Chandinongoda kungotaura ndechekuti imi vakadzi vemuno muHarare ndimi mune ruchiva, mune the spirit of Jezebel. Last yenyu yakanyanyisa, mukasvika pakereke munotanga kuda kuonekwa, uye zvikare zvamunenge makapfeka munopfeka mbatya dzinenge dzakakubatai kuitira kuti munge muchizoonekwa. Ndimi munochiva papa ava. Chokwadi chiripo ndechekuti vakadzi vazhinji vanofambira vana papa kuma-private offices vanenge vachida anointing inenge iri pakati pemakumbo emurume waMwari. Mumwe nemumwe wenyu anoda kuva first lady wapapa, girlfriend. Kana papa vakazokubatai sezvo ari munhu wenyama, imi munobva matofara moyo muchiti ndini ndasarudzwa. Asi kana zvinhu zvikazoipa, kana kuti mukasazopiwa mari dzamunenge muchitarisira kuti muchazopiwa, munobva matanga kuti ndakabatwa chibharo. Papa munhu wenyama, uye zvekare vane anointing negrace yekungoti vanongokwezva vanhu vakawanda. Kana papa akakubata imhosva yako, nekuti iwewe ndiwe wakasvika pamberi pavo uine last mumwoyo mako. Isusu sevanhu vekereke ticharamba tichingovadzivirira, nekuti tinoziva kuti papa munhu atori pedyo naMwari, is a holy man. Vasikana vaya vari kunzi vanopomera papa mhosva, tinoti kwamuri muchaparadzwa nedenga ende mucharambwa nedenga. Mukomanashi, ini ndingatoenda hangu kujeri ndichiendera ivo kuti tinge tichinyadzisa mhandu idzi dziri kuvasimukira. Vedare ndo message iyo imwe yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zviri nani kuti inini ndinge ndichienda kujeri, nekuti ndinozviziva kuti papa mhosva avatomborina, havana mhosva. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi imimi vakadzi ndimi maienda ikoko muine chinangwa, saka zvamainge muchida vakanyora ivo vakati makazozviwana, asi nhasi mava kuchema seiko. Erekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano mukoma rinogore ra2026 ndiri kutotanga kuda kureurura kuti ndige ndichizotendeuka. Ndichatsvaka sangano uko kwekuti kana ndikaenda ndinokwanisa kuzobetserwa zvechokwadi. Ndanga ndisiri kuda kuti ndige ndichizoenda kuchechi yefake. Vanhu vazhinji vanotongondiyemura vachindiona ndichidhiraivha motikari yangu Isuzu D-Max yandakatenga muna 2024 apo pandainge ndichiri kuSouth Africa ndisati ndadzoka kuzorelocata kumusha kunoku kuZim. Zvose zvakatanga muna 2023 pandainge ndaneta nekungonzi ndiri rombe mumhuri. Shamwari dzangu dzainge dzava kufamba nemazi double cab, maVW. Iniwo ndingori munhu wekungogara ndichingotambudzika. Vakabva vachizoenda neni kune imwe nganga, to cut the long story short, kuMozambique. Ndikabva ndachizonzi unoda motikari yerudzi rwupi? Ndikati ndinoda D-Max itsva. Ende ndakabva ndachizopiwa mushonga. Ndakanzi ndichazopiwa umwe mushonga uyo wandaifanira kuti ndige ndichizogeza nawo, asi mushonga uyu ndakaupiwa zuva rekupedzisira pandainge ndiri mumatare avo sekuru. Ndokubva tachizodzokera kuSouth Africa. Tadzokera kuSouth Africa mukomanashi, ndipo pandakazonzwa zvichinzi amai vangu vainge vashayika. Pakangoshayika amai vangu muna 2024 ndo pandakabva ndachizongonhonga mari. Ndaingonhonga mari inenge yakaiswa mumaplastic bag eblack. Ndokubva ndakwanisa kunotenga motikari. Ndakanoitenga motikari iyi Isuzu D-Max padealership. Ndikafara. Ndaifungidzira kuti ndicharamba ndichingoita mari. Handina kunge ndakaziva kuti kana uchida mari unofanira kungoramba uchiita masacrifices. Sezvo ndakaramba kuzosacrifice hanzvadzi yangu kuti ndirambe ndichingoita mari, ndakabva ndachizonzi nasekuru vacho hazvichatoiti kuti ndirambe ndichikubatsira because uri very stubborn. Ndakamboedza kuenda kuMozambique ndiri ndega mukoma, asi ndakatadza kukusvika kuMozambique kumatare avo sekuru ivavo. Motikari yangu yakaita breakdown, handizivi kuti how many times kusvika mari yandainge ndiinayo muhomwe yapera.
pandakangoti ndava kudzokera kujoni mukomanashe ndakabva ndatongonhonga mari ndikadira fuel mumotikari ndikatoziva kutoti sekuru vainge vasingadi kuti ndinge ndichienda kumatare avo. Iko zvino zvindava kuno kukuzimu ndiri kungoitawo zvekiya mari yekurarama handiishayi but ndinobatikana mukomanashe nekuti ndakachekeresa amai because ndainge ndichida motikari. Handina kuudzwa kuti pose paunenge uchida kuita chimwe chinhu chikuru unenge uchifanira kuti unge uchiita another sacrifice. I regret mukomanashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangooma hazvo vedu kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kutongochekeresa amai because mainge muchida kutenga Isuzu D-Max. Zvakaoma. Iko zvinozvi Isuzu D-Max iyoyo ya2023 iko zvinozvi yatova motikari inenge yava kutonzi yakatobuda mufashion apa makachekeresa amai. Ngatitaurei navo mucomment section.